tikuda tepe geta weka inorowa mabude maiziya. Inorowa mboza. Hatisina zvikunonoka waiziya. Tobatwa neBhabhilani zvakadhakwa izvi. Madoko hausi kundiketa chigame plan chandinacho mufana wamika. Uri kuona mubhengi kamutora utomupinda kanguva dzedza dzekuti kamukadzi kamaneja ka kanenge kasara manje kakuda unoita se kada unorongedza masororo waiziya ka. Ipapo manje tobva tapinda ndakanokaisa pfuti pamhanza waiziya. Vapo ndikupanzwa hangu akoma. Bati mabhengi kamune mune tuminyatu yakatoti pakangopinda vanhu vasiri kudiwa waiziya. Tinongera kanotorera kana alamu. Zvobva zvadhakwa waiziya. Alamu yakazhamba mugenga wangu. Wangu. Fasta yachatira uruwa ipapo ka ndeipapo mufana wamika kana uchinge wazogara waiziya. Kana alamu yacho yari kutaura ka inotozosara yorira tarwa pasi nebhegi kudhara mufana muwaiziya. Habo futi kanodya maiziya akoma. Kosara makazoti chiko. Imba munoita president maiziya. Ini ndakanonanganisa prime minister. Oshomori katsukunya. Chinhu wani unomboda kuti nditaure kanganiko. Ndopaipa ndinozokuda kukuvhunga neglato kanovira kwa waiziya ka. Sambwa. Asofunga ndokukwata kani. Sauro. Unaita pegari siri kusvika iro. Naye vakatsukunya wakadonaka here kwamauya usiku hwakadai. Kuchigwepei kona iyo. Itatipite mukati zvedu isu. Orerererere. Baba havapo saka madi madodzoka henyu mangwana. Abambo. Naimi yame wagreshen. Asi watsani wenyu anogara pano kani. Aiwa ndobvira mwana wenyu murume wangu ka. Ndiye wandiri kudoti kana ari iye wamanga madovinga madi kumboinda mozodzoka mangwana henyu makuseni. Nekuti anonoka kudzoka nhasi handidozivawo kuti ari saka ushomora achipo banai kwai ari kuendepiko ambosiya kunyepai kwete haana kana chaambodotaurayo ndidori waridhi papa kofoni yachiyo mama mboiedza peno anodaira zvese izvozvo ndadozviedza asi foni yake yadobva yadorira mumba munomu kureva kuti adosiya foni yake saka handichadoziviwo ini warooraka tetekere ndikunyepei ipo ndauya panapa ndandiribe kuya kuona ushomoreba munhu endatoya kureketa naye ka ndimimimi henoti zvinoita kuti tipinde mumbomo tinyatsorekete pariba anotionaba naye vakatsukunya zvinodoitawo here izvozvo ko baba vakadzoka manje muri mumba umo munovonawo zvichidoita here izvozvo ndohla hangu ini vanozofunga zvisiri izvo. Aiwa bewa yakona kutyaba handiti iwewe uri munhu mukuru neino ndiri munhu mukuru bakani ngatipinde zvedu isu iwewe. Ngatidopindei mumba macho. Wakusimudza musoro mugenga wangu. Maya bosi kadikika munhu ngatingomudambure musoro sezvatakaita uya yawa nezuro waiziya. Bless. Ngatimusiya ari mupenyu. Mugenga wangu nhasi ndine nungo dzekudambura vanhu musoro ini. Zuro takwara vanhu vakawandisa bye. Iwe murata yoterera unzi. Nyatsoterera kaunyatsotereresa waiziya ka nekuti mashoko atichakuudza yakaya ndiwo achaita kuti iwe urarame kana kuti kufa kana kuti kufenda waiziya. Murada motikara tikutoraika wafudzwa neBhabhilani ka unonga wafunza kuti amheno ndakadhakwa pamwe ndakaidhiraivha yakanwira kana mudhemu anoti amheno ndakaipaka kuti waiziya wezi wakangoembera kuti warobwa chete tuya kutendo kwako usiku waiziya takanopinda mune dhemu ako takanodya mwana wako kamusikana kaikai tobva talaza umeni rako usiku hwese wakatarisa waiziya usarudza zvokuda murada wosaida tongokupfudza murada iyoyo patazonga toti ropa ratakadeura rakawandisa waiziya mune futi engere muchigarisi chako ndatarisa madoko tengi rakazara iwe tsagamaniwe terera unzwe ka isusu hatisana madoko nana chikumbira waiziya saka usazombofa hako kaukafungira kuti tirana chikumbira nana madoko wanu waiziya isu tirana jaka nana bosi kadiki waiziya right sumuka pana patonuriwe pasi mhanya izvozvizi ndisati ndakurovera kuti makumboka nokurowa zidzuro iroro mhanya tione getaway ichibva pano putseki warume soka unoona iyo ndamwa iyi ndoinozi tii manje unoziera iwewe kuti yakadai ndakapedzera kimwa kare ndofunga 2007 ndaenda kuhotera ndoipo ndakadya chingwa cheonobhekoni nomaporona kwakusiyiwa tii yaindoita sezvikita iyoyi asi makamboshanda kuhotera kanwarora kwete handinambobvira ndashanda kuhotera ini ungoibika hangu ndoga mapedza ka ndichikuburitsai muyendi ipapo manje ka ndo panonyaya yacho yese manje nyakaromofida tetekera ndikunyepe izwi ribodzero ndoda ndokunyepa ka ndorokuti no mwana wangu uyu ukumuona sei ko kudodini kwacho naimi vakatsukunya ndandikutoti hangu akukubata mushere pazvese zvomukuita handidi kunyeba zvangu mabude ane rudo mwana mudiki zvake asi ndatenda hangu ipapo manje ndo pane nyaya yacho huru yadzo ipapo mubhedhurumu anonyatsobata basa chaizvo nomazvo achitokona zvese yezvo handitimi mudori vatezvara here mimi
zvinoita here kuti tinoonekwa takudotaura nyaya dzakaita saidzodzo? Hazvidoite. Aiwa bebe, handi zvese zvikiitika zvindozvochimai manje. Kutodanana kwako mwana mudiki kwauri ndozvochimai manje. Saka zvese zvichaitika zviri basa ba. Ndinyepe ndati mwana wangu uyu anokona here kunyopora. Zvamuri kudotaura vakatsukunya, muri kudoona zvidoitawo here izvozvo? Owo, imimi pindurai chete. Paribe zvakanyangara baba. Anogona zvese. Zviri kumboda bvunzigwe zvese izvozvo naimi vakatsukunya. Patience. Tetekera ndikunyepe. Zvese zvokuona mwana wangu achiita zvika akazviparangiwa neni. Muchidorevei? Munombodoziva here kuti mutauro wenyu uwoyo hauna hunhu? Ini ndidori muvhitori ini. Kana muine zvamuri kuda kutaura, ingoti iga panhanganyaya yenyu chete zviperi. Owo, ndipo ndakudotosvika manje papo. Kukonekwa anoita mubedroom umo manje ndokona times 50. Kukonekwa anoita kukisa indokona times 50. Kana kuri kunyopora indokona times 50. Kana ari mastatement yese iyo anotaurayo ini zvese ndokona times 50. Andokopera kwandiri bakani. Handiti ndini watsana wache. Izvozvo ndazviwa. Saka nyaya yenyu iri kumbodoti kudiko. Owo, muchimbopedzire kumuseko kumakunguona imwari waredzo anga dzichauya. Indodana neka munhu ina abambo kamwana komuri kutsaiwa nako aka. Muzive chinozi rudo. Mukandodana neni chete muchabvuma kuti ndapuwa rudo panapa. Mazvizwa kwete zvomukitiwa izvo. Ndonyaya ndachida kupangidza chete. Satani, budai muno, budai. Muri stupid yemunhu naye. Ndiri kuda kudomuudzawo shomolekana adzoka. Budai tivone. Chero wakatodaro shamwari ndoribe basa nazvo ba. Nyangu yawaizwa chete. Saka izvo ndakuita manjeka. Ndakienda usaro kunyatsofunga. Ndichadzoka mungwaniyo wozondinyepa kuti unenge wafungei. Good night. I love you mwa. Miyedzo yangu kaiva sikana. Kunaka imhosva here naimi. Budai tivone. Muendewo shomola asati adodzoka. Budai tivone. Pasaoroka. Ndo pasina zvataita manje pakoma. Chibaba ndiye mungati get away ka here. Yakungape kudai soi? Iwe mfana iwewe kewe. Hauna kunzwa mwoyo here mfana wangu. Dai ndanyatsoitsika mafuta epepeka. Dai taita zvekunyatsobhururuka cheko waiziya. Hawangu dhiridauro fast waiziya. Hatifani kugara pasinde waiziya. Panongoro wachigo in waiziya chigo out. Takanorowa mabude. Hezvi ndo zvandiri kutaura kana nemadukwana. Kuti idzodzi dzinguva idzi ndo dzinosara kabank manager chete ari ega waiziya ka. Izvi ndakazvudzwa kana nemunhu wangu wandiri kulaza waiziya. Then anozoenda ka unoisa masororo mukeshbox waiziya ka. Saka ndidzo idzo nguva dzatinotori idzodzi ndidzo dzinguva dzacho madokwana wainzwa here mufana wangu. Yesaya. Saka takangonopinda imo waiziya. Takangonomushinga. Harambe Sauro. Tobva tanomusunga kana netsubu once. Waiziya. Ende Sauro andapinda mukatomuka. Kusazoti yako yayo utanga kutsvagana kana nemaporona. Isu ngatingonange patrophy. Wakanzwa song yaManfree here Sauro. Yakuti go get the trophy. Galesi timu inotambira trophy. Tatakangotageta trophy. Anochopting. Handonza mfana wangu. Mfana wami focus wanzwaka. Hatina nguva yekutambisa panapa waiziya. Ndini ndiri kupinda ndakabata pfuti waibata. Obviously ndiwe zvisauro. Inouswa kuti ndiri yatiri. Inini wangu changu kunotakura ndiri bwaiziya. Todzoka ubva unogara patsono. Takanochipaka kuzasi kwa chimota ichi. Tobva tunonanganisa dzimwe metsi waiziya. But save ball. Towinera pangoma wangu Sauro. Wangu takatowina kare apa waiziya. Right, attack kumaJapan 4-4-2 formation. 1 man down. Sodhoma Bank down, I repeat. Right, inini makomana ndakakudza kuti kudii. Makomana ininika makatoona ndafenda kuyera house mukafunga kuti pamwe ndakaputsaka. Manje mairasa. Inini ndoshanda kwese kuoffice kane kusango kwese nekumapurisa kukondirika wanditika. Makomana muruka yemota. You were under arrest. Kusungirwa chioffice. Asi kugara kana mugarisime yedu timirira mamoko yedu imhosva. Murufunga kuti ndika zvekutavaka panapa. Manje mairasa ndakubata ika nditika. Over Roger. Bring a reinforcement here. Yes, bring helicopter, police dog also and snipers. Ndabata 2 dangerous criminals here. 2 dangerous criminals, I repeat. Pakaipa. Ndwaezva. Yesaya. Nzikanga timu rangu. Ndianaka tisho kari serious maziya. Autaki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Autaki driving school maziya. Tokuise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine maisatra zarogara not badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wobotonzi bwa.
maofisi zedu ari padhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe, ofisi B2C maiziya. Uyai titaure kana kuti munongobva mumva maiziya panamba dzedu dzanenge sapaskirina zapo dzo maiziya. Kana makuuyaka muzazokanga kuti road lulu maiziya kana kokopina tombotomvera. Namana